All state universities lecturers to strike today. Azvipere moshe vanhu vosangana neshocking headline rinonzi aiwa mastate university lecturers venyika yezimbabwe especially vekuuniversity of zimbabwe panguva inoi kuti muzara nhasi they're going to strike nokuda kutoonekwa kuti aiwa government inonyanya kuvaregerera iri kuvanyima muhoro inonyatsa kuvasatisfya zvinyatsa kuonekwa kunzi these guys they are really struggling vari kunyatsa kustriva kuzama kuti upenyu hwavo uite nani but vari kuona kuti zviri kuramba sandapinda mashoko atiri kuona kuti panapa vaizouya vakagara pasi vakati aiwa vakomanaka izotoita strike zvatasangana nazvo ndizvo zvinobva subscribe like on the bell icon. Yesterday takaona mapictures emaprotest tivaona pauniversity of zimbabwe malecturers vachiprotesta muchiona vana vezvikoro vamwe vari panze vasiri kudzidza and maexaminations achinatsoonekwa kunzi some are ongoing and mamwe vakatomirira kuti vatonyora maexaminations vana pamuzimu aya vanodanyora chiti obvious vengeyi at AUT University of Zimbabwe spokesperson says state universities lecturers will meet tomorrow, meaning today, and are likely to join the wage strike. Striking lecturers have not been paid for last month as a way of trying to force them to return to teaching. Ndoma developments ari kubuda panguva ino achionekwa kunzi aiwa kuuniversity of zimbabwe aiwa nemamwe mastate universities kunoona kunzi mastriking lecturers aiwa mihoro yavo aiwa imwedzi yapfuura haina kupinda ndokuti vari kuonekwa kunzi aiwa these guys havana kunoripota for work havana kuripota for duty but panguva ino kunoonekwa kunzi they are meeting again panguva ino vanyatsa kuuya neconclusion yekuti aiwa malecturers ese ngatingonodzokera zvetinogara kudzimba tondo the regime ichaita sei pana vatomira mucomment section vanobuda nyora chiti what were they waiting for when we were striking at UZ? Mumwe ari kubvunza achiti vaimbomirireiko isu vamwe patikatotanga kutostraka long back vanobuda nyora chiti good move vanoona chiti good zviratidza kuti vanhu panguva ino they affirming this decision riri kutora mauniversity lecturers kuti vastrike pamwe government aiwa ingaita action zviri kuitika munyika muri kuonekwa kuti zvigananda zviri kuya zvichiita matenda $multi-million muchiona panguva inoi vachidhisha out mamotor vehicles vachiita mapresidential initiatives thousands nemamillions $. Kuri kuonekwa kunzi mauniversity lecturers pamwe vamwe macivil servants varamba vachipiwa zvavo aiwa muhoro inotonzwisa tsitsi tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi kuda comment section medu mafunguro enyu subscribe or like choti on the bell icon.